tisu takavasunga sedare iri nhau makavaka muchipinda nzvimbo yechikora ndiri ava vanhu vakavaka vamwe vachino vakavaka very close kuti hapana kana mukana wekutenderera panzvimbo yechikoro then mayadhi avo vese akabata pachidziro cheyadhi yechikoro ndovamwe vane dzimba dziri mudhuze very close chikoro chepamutare paprimary. Kuti shirikadzi hazvirevi kuti zvinhu hautsvage ngauwani excuse yekuti zvinhu yausina mitemo tinoiziva kuri kuti zvinhu pakuti pamakavaka ipapa ani maitsvaga tsvaga zvokuti muvakisa asi nokuti ranzida ramambo maakuda kudaro tonomuda kushora nokuti ndakapiwa Friday manheru chisamuno Friday chemanheru saka vana vangu vari kuri vakudai zvaanga kuti madhiri dai vari kutoziya saka mutaso watinogona kuziva rini mari yacho nokuti inodiwa chete kana kupera mumwedzi watopera nhasi unoka vana nditi vachanditsvagira saka unogona kuya mangwana wakunanowana mari kuti ma515 muzotaura neofisi yedare mari iyo iuye ndichakumbirawo makomo mudzidzise dare mamiriro chimiro chakaita nyaya nemasumbiro amakaita tinotenda sekutaura kwanamboita pane vamwe vachona vakatovaka dzimba dziri muruyero chaivo muchikoro zvekuti hapana access kana kuti panopinda kana kugara chaimba very close to yard yechikoro ari mabuild of constructions at the same time havana mapepa avainawo anotarisirwa kuti vachivaka munzvimbo idzodzo then vamwe vachona ndo vane zvakaita seava vari kutanga imba yavo ndo itori nokuti pangona kuti vangosara kana kuti 1 meter masentimeters then vamwe ndivo vane mayadhi avo vane waya dzavo dzakasvikosoguma muyadhi yechikoro zvekuti hapana kana access yekuti unokwanisa kungotarisira uchifamba vari pekutanga zita ndeni no rest tabairo chitupa chenyu munacho makatenga kana kuti muri mugaro mati makatengeserwa nani tipewo madetails acho une agreement of sale agreement of sale makavaka ipapo rini na January 2024 wale vamwe vacho notera ndezita ndeni Munyaradzi Janga makatengeserwa nani ndiani na Freeman Mutake mune ma-agreement of sale tishiseo vanoteera zita ndeni Jona Jemu makatenga here kana kuti stendi yangu yakabatanidza waya yangu nestendi chikoro Jona Jemu imba yake iri chinhambo zvayo asi waya yacho ndo yakabva nokupa waya yechikoro zvekuti hapana mukana wekuti munhu akwanisa kunge achisiyiwa kana wechikoro kana vaita fireguard chero havakwanisi kunge vachiita fireguard. uri mugaro wemundombo zvakanga wakatenga ndiri mugaro wemundombo saka zvakazoita kuti ubatanze pavakagara nechikoro chii
mambo ini ndakangokuroza nezvakadaro birirawo ndingozarwa paimona abereki vangu yadhiyo chikoro chakutotiza mafaiba kubva kutendi kwangu vaifana kusvika iyo vachidzokera vachitiza mafaiba saka ndakazongoshandisika ndisinzi kuti mukabatanidza waini chikoro saka damburai ndotatambura saka muruti waya makazosiya game takangotambura asi kuzatosiya mamita zinongani saka hatina satakangudzwa kuti musiya mamita zakasi ko amai chirikadza mai violet same motsi makatenga kana kuti ndinongotenga gadhini ronaori chingorionatezvara vangu handitovazivawo saka ndakangokurohwo pamucha gadhini ndakangodaro chingorima kana chiri chesaidire uku handikunoti saidire uku kune kagadhini kari apa pasaida akasikangika nokuti chikoro chakatoisa security fence yacho chakatoisa muganhu paitwa nemabhanana nepichi zvese vakatozvipinza zvavo muyadhi yechikoro hatina kuita kana basa nazvo kana kuti vakatoisa security fence muganhu nenyota chikoro kana kari pasaidi akagadheni kari pasaidi apa akasikangika kudai inozini kabiri ndokakaita kunge kakapinda muyadhi chikoro innocent kadoni yani kagadheni kako kari pasaidi ndokakapinda kunge kakapinda uku kwangu kwese kwakatiisa muganhu wavo security fence ndochakaisa kana pawakaisa vanongotideedza asi ndakatozoona mabhanana angatira muganhunyanga kwangu vakatapinza muchikoro mupikisi vangu varinokaupinza muchikoro tinamboita nyaya nazvo tikati ndo muganhu ndo vanoziva ine handizive zvemuganhu nokuti gadhini ikoko ndakangokurohwawo riripo atezvara vangu vaino vagadheni handitovazivi nakuvaziva uchibva izvizvi svika murume wangu apararawo ndogadheni tiorarama naro tichiri Amos, sobre el número vamos ndokumbira kuziva vachangopinda masichandare Abraham Kemp. ani Abraham Kemp. abraham kemp vamwe vacho zita ndiani pamakavaka makatengeserwa nani magadheni matisekuru handina kuvaka magadheni egadheni makaisa fenzi ichipinda muyadhi yechikoro kwete vefenzi vechikoro ndo vakatoisa fenzi kupinda vachipinza mabhanana mukati mepichisi ndakatosvika vatofenza kare inini ndaandisipo vanga vasina mazii pakapenya apo vagari vemamutsvake ndovapa hausi mudzima wako tono vagari vemutsvake vasina kutengeserwa vana vemamutsvake vana kana varoora vemamutsvake saka chii chiri kuita kuti muri kurwisana nenzvimbo yechikoro pamusoro yechangamiri isiso hatisi kurwisana nenzvimbo yechikoro isisu ndofunga chero mukasvika mugadheni rechikoro pane mibhanana yakatopinda muchikoro mibhanana yanga iri kudivi rekwedu asi vechikoro vakangofenza paive nanamuza nanamaurukira vaiti kana vakufenza vaitidedza vananamuza nanamaurukira vekupi vaive mahedmaster wakauya pamutake vaitidedza toita tiri pamwepo saka avo vari pavo vari kungodzika vachidzika izvo zvimwe bhanana nemupichisi yedu vakaisa mukati gomba rataichera mvura ratova mukati mechikoro zvakaitika rini zvinhu izvi zvakaitika
igore rakapera. Mimi pazvakaitika makaitei? Vakaenda vakatoenda kuchikoro vakataura navo. Mukawirirana kuti kudii? Inini ndibva ndati ayo hazvichaita kuti mudzure nokuti zvinhu zvaroverwa simende. Hazvichaita kuti zvidzure ndino vana vari pano pachikoro. Asi vechikoro makataurana navo kuti kudii? Maringe nebhaundari rechikoro. Ivo vakangoti inini ndini ndakangoti matadza nekuti imimi mafenga isu tisipo pabhaundari. Asi zvamafenza kare hazvichaita kuti tibvise chii mapango iwayo kuti nditore rangu divi. Saka inini ndakuchiregedza inini mabhanana yaari mukati zvikanzi hungu izvozvo takatadza. Munoziva here kuti chikoro chinenge itori stendi yekanzu yakatopekwa? Chikoro chenyu ndechekanzu. Chitone stendi nemabhaundaries anozivikanwa nekanzu. Changamire bhaundari yanga iripo. Tinozviziva kuti yanga iripo. Zvino nzvimbo ndedzemadzisekuru dzichizopiwawo nevabereki. Asi chikoro chepaMutake chakavakwa gore ripi? Inini papa handicanyatsoziva. The first 1943 if I'm not mistaken. 43. Kana ndisiri mistake. So meaning kuti boundary iri rapo ragara riripo for more than 8 years. Saka boundary rachinja here boundary rechikoro kana kuti mimi ndimi makapinda boundary rechikoro? Rechikoro ndo vakapinda munhu ndiri nemubhaundari mangu nokuti paiva nemafaiba pakati pasati paiswa pesa. Unoona zvinoitika ndezvekudaika. Chikoro chinopegwa choratidzwa mapega acho. Boundary rozivikanwa. Kuseri kweboundary rechikoro panofanira kuita nzira inokwana minimum 3 meters. Kubva panoperera fenzi yechikoro kuuya kunze panofanira kuita nzira yekuti motikari inototenderera yadhi yechikoro pasina mudhuri wemunhu kana fenzi yemunhu yainofanira kusangana nayo. Ingashande seyatingati fire guard yekuti imimi mukaita moto mumusha, moto uyu hauyambukire kuenda kuchikoro. Nzvimbo iyi iripo here pachikoro penyu? Ichokwadi papaine mafaiba anga aripo. Pakatozomera mafaiba anga ari pakati pegadheni rechikoro negadheni redu. Asi mafaiba iwayo akabviswa nevechikoro. Asi manzwa zvandataura. Ndati kunofanira kuita nzvimbo kunze kweyadhi yechikoro inokwana 3 meters ichitenderera yadhi yechikoro. Iyo jemwa iripo here nzvimbo iyi? Nzvimbo iripo mambo. 3 meters kuyadhi yechikoro tichitenderera. Tisina stand yemunhu kana imba yemunhu kana fenzi yemunhu yatinobata. Zvinobuda mambo. Mambo havasi kuti zvinobuda here, asi vari kuti ndo zviripo here paground. Kana zvisiri voti hazvisiri. Kuti zizodaro ndizoziva pakauya ndichikodzwa nemukadzi kunzi pane vakuru vasvika panapo asi kuti izvozvo makabatanidza waini chikuru munhu unofanira kudambura waini then mosiya mamitazi. Saka mamitazi aindi asingazeti mamitazi mungani. Saka taitofungidzira sabhuku asatokudza kuti dari kuti mutemo. Makagara pasina sabhuku yenyu here nezvenyaya? Isusu takazongoudzwa kunzi vakomana pachipi Taure 11. inini ndakanzwa kunzi vanoshanda namambo ndo vasvika vaidanzira kuti bvisai waya apo nekuti hapana rodi yamakasiya. Saka isu hatakuudzwa kunzi mamitazi mangani saka takakwanisa kungodambura waya. Saka nanichifungidzira kuti pamwe sabhuku acho achisikonditaura kuti ndimo kuti sukurudzai kubva apo kusvika mamitazi akati. Saka Papa Jemwa zvobvunzwa namambo kuti havasi kubvunza penyu pechete. Vati iripo here nzvimbo enda 3 meters inotenderedza chikoro chese nekunze pasina kusvika pamwe pemunhu kana pana waya munhu? Zviripo mambo. Ndati nzvimbo yacho yekugona miraunzi. Pane imwe imba iri paMutake yekuti muridzi wemba akatoenda kuna headmaster kuti temai miti. Miti yenyu inogona kuwira imba yangu. Handizvo here izvo? Simba rekunoudza headmaster kuti temai miti yenyu inogona kuwira imba yangu wari wane. Sorry, Oda. Ndingangoenda unoudza headmaster.
pangu pakatosare 2 meters kubve pachumati mati 3 meters kubve pafenzi kusvike paimba pane 2 meters because ndakuitira nekonchitowa munhu anofana zvake but mota izvokana pane 2.5 meters kubve pawaya yechikoro 2.5 meters vadasvika pamba pako azvotora iwo kana wakutobva ipapo pakaperera 3 meters dzechikoro iwo unofanira kufamba futi minimum 3 meters kuenda kumba yako saka all in all pamaita about 6 meters 6 to 8 meters 8 kubva pakaperera boundary rechikoro kusvikira patinokwanisa kuwana mudhuri wokutanga pafanaita 6 to 8 meters nzira inenge iripo inotenderera chikoro chese. Kutarisai mamiriro akaita chikoro panenge paine vana vangani pamuchake pane vana over close to 1500 vana varipo pamuchake. Hatiti paita chaitika kumba kwako iwewe choenda kunoafekta vana vese varapa kwakauya vari moto wabva pamba pako imba yako yatsva iwewe obva wayambukira kuenda kuvana vana vakagara mumaklasi. Hatizive kuti moto ndewei, hatizive kuti kuchikoro muri kuitwei panguva iyoyo. Pamwe zviripo zvinokonzeresa moto, pamwe mune magasi, pamwe mune peturu zvinobvira moto wotangira pamba pako obva wayambuka obva waenda kuchikoro. Vana vese handiti aisa vana pariskera. Ngataurei vana jemwa ndimaridzo yemuchero mamutake toda kutaurirana zvakanaka zvokuti tinzwisisane. Vane vana vari pamutake ndimi handiti chiripo ndechekuti imimi ndimi munofanira kuchengetedza boundary rechikoro sevanhu vakavakidzana nechikoro. Ndimi munofanira kuchengetedza chikoro kuti hapana here zvokuitika, hapana here ari kudambura fenzi yechikoro. Zvino kana mai mimi vacho vari kutanga kutorwisana muganhu nefenzi yechikoro neyadhi yenyu handizvo zvatinotarisira izvozvo. Ndimi vanhu vekutanga kutochengetedza nzvimbo iyoyo. Dambudziko ramaita mumusha menyu nderekuti mapedza kutengesa. Mapedza kutengesa maakutsvaga nzira dzekuchisebera kuchikoro nekuti mapedza kutengesa musha wenyu. But kutengesa kwamaita musha wenyuka hakuchinjise boundary rechikoro. Chikoro pachanga chiri ndipapo panoramba pari zvapari. Tarisai ndimi vane vana vanodzidza pamutake. Dzimba dzekudzidzira dziri pamutake hadzitokwani, dzitori shoma. Vana vakawandisa. Tikutotsvaga nzira dzokuti pavakwe mamwe maclassrooms kuti vana vakwane. Pekuvaka pacho chaipo hapasisina, mapera kupavhara. Vana vari kuda nzvimbo dzechikoro ndevenyu. Saka toitei nazvo. Jemwa daire? Iwe onyerera hundi dzako mhosva iwe. Iwe unopiwa mari yako nemunhu akakutengesera ubve ipapo. Taura Jemwa. Nawe mataura mangu ndiri kuinzwisisa. Ini pari pangu ndokwanisa kusudurudza zvemataurira maita. Isi dambudziko zvodai ndakaziziva kudharo ndizvo zviripo dai ndakasudurudza kare kare. Nyaya yenyuka inoda sabhuku wenyu, inoda kansela, inoda kanzuru. Okay. Kanzuru ndo vane mapegi ekuziva chikoro, yadhi yavo yechikoro. Kansela ndiye ziso renyu mumusha rekanzuru hani. Then sabhuku wenyu ndiye mumiriri wamambo kana tiri mumusha. Maboundaries echikoro obva aiswa. Tobva tatoziva tese semusha kuti iri ndo boundary rechikoro iri. Kubva pane boundary rechikoro ratawirirana toisa 3 meters. Hapana anofanira kuvaka kana kurima kana kudyara muti panhu ipapo. Nzvimbo iyoyo ye 3 meters hapadi huswa, hapadi miti, hapadi chivako. Handiti kana pamera huswa hunofanira kugara hwakachekwa. Kuti kana uku kukaita moto haupinde muyadhi yechikoro. Muyadhi yechikoro mukaita moto iwo hauye kumba kwenyu zvakare. Handiti hazvisi kwamuri chete, zviri kwese. Chikoro vari kuita zvavari kuita, vari kushandisa gasi. Gasi rere boom roputika. Handiti gasi racho robva rauya ropisa imba yenyu. Imba yenyu yatsva makuuya kuna mambo. Mambo chikoro chenyu chakapisa imba yangu. Imi makupa mhosva kuna mambo kuti mambo chikoro chenyu chaparadza musha wangu. Asi chakonzeresa ndechekuti hatina kusiya nzira inotarisirwa nemutemo kuti ivepo kuitira kuti kana kwaitika njodzi uku tive takachengetedzeka, tive takadziviririka. Njodzi irege kutapukira kubva kuchikoro ichiuya kwamuri. Nawe yenyu enda ndikuipa kanzuru kuti kanzuru vagadzise nyaya yemaboundaries wavo. Ndoipa kanzuru, ndoipa kansera, ndoipa sabhuku vagadzise boundary nemi vagari vemumusha. Muwirirane boundary iroro. Ndati sabhuku ndoziso ramambo. Kana sabhuku zvamukurira anoudza mambo ndo ipapo togadzisa muganhu iyoyo. Okay. Tikuwirirana here baba?
Imi muri vaviri makamira sei? Inini ndiri ndakatengeserwa kuti stand naFreeman saka yangu inenge yaenda kudhuze taurisa imba yangu yakaenda kudhuze nefence. Yakaenda kudhuze nefence? Ndindavakira kudhuze nefence saka asingazivi semunhu angatengawo nengoti pamwe epo panhu pawakambotengeserwa apa panofanira kutengeswa here kutanga nyaya yedu? Hapafanira kutengeswa, handizivi hangu sevanhu vaingotsvakawo so wakapatengerei kana pasingatengeswewo? inini handisiri ndakatenga, ndakatozita zvokuzopiwawo stand yanga yatengwawo. Wakutsvaga pekuhwanda napo? Vati wadaira uchiti hapafaniri kutengeswa? Hapafaniri kutengeswa, inini profile yangu iripo yese. Ko akakupa wacho kana akakupa atoona kuti hapatengeswa hapagarikiki? Aiwa, yanga isiriyo nyaya yacho, haatogari lopa. Hatori munhu Mushaka kwazvo. wakapera pekugara? Aiwa, ndikudawo close to Harare, ndakuda kutsvagawo mabasa neupenyu muHarare. But close to Harare iyo Heathcliff iri pamutemo Epworth kunana ruoko ndo kune mitemo yekuti munokwanisa kunotenga. Kuno kuruzevha hakuna mutemo kuti mutenge sematengero amuri kuita. Heathcliff mastenzi ariko ma300 square meters ariko ikoko ndokaunotsvaga pekugara. Kunana Budiriro, kunana Glenview, kunana nzvimbo dzakatarwa dziri kuvakwa zviri pamutemo wekanzuro kuti munokwanisa kutengeserana. Kunoko hakuna mutemo iwoyo. Zvino mutemo wacho wamuri kushandisa pamuri kutengeserana ndeupi imimi? Inini handizivo zvangu, ini personal hanzi andatenga stand, but ukatarisa unotoona kuti mune masignatures nemastamps ekuratidza kuti zvakaita kunge zvakapfuura nemutemo, saka patinozoita zvinhu zvacho zvange zvapfuura nemutemo upi? Handizivi hangu maprocedures avanenge chinonzi mutemo unochiziva? Unofanira kuenda kucouncil. Aiwa, mutemo unobva kupi? Lo tisu kazhinji kacho mutemo unobata isu vanhu ende tisu vanhu vacho vanenge vari tisu tino. Tatitaura panotangira mutemo wenyika unoshandiswa munyika kuti unotangira papi mutemo? Handisi kunyatsonzwisisa hangu question iyo, ndikwanisa kukumbira kubata. Mutemo kana uchitanga panotanga bumbiro remutemo wenyika yose. Ndo chinhu chekutanga. Constitution yatakavhotera yes or no 2013 year patakaenda kureferendum. Ndo bumbiro remutemo rinotonga nyika iroro ndo rekutanga. Tabva ipapo tozoenda mumwe mutemo kunoku kwakuruzevha kwakutongwa nenonzi Communal Lands Act. Rimwe bumbiro remutemo iroro. Pobuda zvakare rimwe bumbiro remutemo rinonzi Traditional Leadership Act. Rinotaura ivhu rekuno kumaruzevha. Ndo mitemo iya yatinoshandisa. Mutemo wehurumende, Communal Lands neTraditional Leadership Act. Ndo mutemo inoshanda kuno kuHarare, kuno kuruzevha handiti. Saka kana uchitenga iwewe unofanira kuziva kuti panhu pandiri kutenga apa mutemo wanditendera kuti nditenge ndeupi. Zvino pamutemo iyi yandataura mitatu iyi hapana mutemo mumwe chete unotendera kuti ivhu rekunoku ritengeswe. Ivhu rekunoku kana richitaurwa rinonzi state land. Ende state land ndo yamunogara muchinzwa ichitaurwa ichinzi state land haitengeswe. But imi makasarudza kuenda unotenga. Ivhu rinotengeswa rinenge riri pasi pelocal government ndo rinotengeswa. Kuti ivhu rekunoku rizotengeswa rinotanga rabviswa kucommunal land roiswa kulocal government rozotengeswa. Kana kuti kana riri under Ministry of Lands Ministry of Lands rinobviswa Ministry of Lands roiswa kulocal government ndo rizokwanisa kuiswa mastand. Saka imimi ramakatenga iri riri under communal lands estate land haitengeswi. Zvese zvidhindo zvamaiisirana izvi inzira dzokubirana mari idzi. Handizivi kuti makomishina anenge achikomishina zvinhu zviri kunze kwemutemo aya anenge achimborevei. Ese mafingerprints amune muchitorerana. Handizivi mutemo muZimbabwe vanhu vanobvumidzwa chete kutora mafingerprints vachivheta mapurisa. Saka imi kana makuenda pana commissioner of police achikutora mafingerprints anenge achitozodii. Ende kana mafingerprints atorwa patone form riri pamutemo rinoshandiswa kutora mafingerprints. Ende vanotora mafingerprints mapurisa. Zvino pane mapurisa ari pera.
Iwe chikomana. Taura tinzwe nyaya. Sorry wedare. Pakutanga kuti stand kwakusunuziva kuti panodiwa mameters mangani. Asi dai takaziva kuti panodiwa mameters. Taura nyaya yekutenga kwakaita Stateland isingatengeswe. Kusatoziva. Takatongotengeserwa. Tisingazivi kuti zvine mameters ekuti haufanira wakire brand. Aise muyakuvaka. Inyaya yekuti wanzi wakatenga panotengeswa here. Isingatengeswi. Satoziva. Kumusha kwako ndiko? Pamutare. Pamutare. Muziva munhu anongouya achibva kuno kuHarare kusvika mutenga ikoko. Unoita mugaro weko. Zvine process. Process yacho kuno makaiita here. Yekupfuwa nzvimbo. Kwete kutenga. Ine process yekupfuwa nzvimbo handi. Imwe wakaita process yekupfuwa nzvimbo. Yekutenga. Wakaita yekutenga. Uchiziva hazvisi zviri kunze kwemutemo. Ndisingazivi ipapo. Saka waiti kutenga chii? Vana nezvitupa zvirapa pavaita basa reya. Akanzi Maryland tabarirwa ndiani? Ndowakatenga. Admire Matanda. Ndiani? Ndeupi ari muno? Ko uyuwo ndowani? Handisi muzukuru wangu. Ko Kefas Mushore. Akauya saani apa? Pane chimwe chitupa chemukadzi wacho ndiye aiti ndiye muridzi wemastendi ndiye aitengesa mastendi. Yakanzi Judith Maruta. Saka ndo vakakutengesera. Ndiye wakatitengesa. Mimo 1 2 3 mbobudai panze. Iwo wasumuka ndiwani? Ndati ndiwani? Uyu. Uyu wewe uri mwana uyu ndiwani? Ende mwana wana. Kwa vambuya? Mano mamutake muri kuti kudiko nyaya vanhu venyu vamuri kutengesera. Muri kuona kwadzakuenda nyaya idzi. Handi muri kutendera kuti ivhu ritengeswe. Vanosara vachichema nenhau dzakadai ndanani. Ndati vanosara vachichema ndanani. Havana wedu. Saka but zvamuri kuita zvacho muri kuzviitirei? Nhasi unoimi maakuchichema kuti ivhu raatete vangu, ivhu rambuya vangu, ivhu raatezvara vangu vandakakubvira ndichingorima. Ko ramuri kutengesa iri, ramuri kutengesa iri. Harizi ranaatezvara venyu futi. Manzi vachikonzero chaataura kuti akatengera kuno. Hanzi ndakatengere. Akati kumusha kwende kupi? Kuti haana mundere kwamutare. Haana musha kwamutare, haana gadheni kwamutare. Kwemimi kuno zvakwatenga kuno. Handiti makada kumutida kumboenda kwamutare unondipa pogara anobvuma. Saka kuti arosi ndeya. Mutemo wechikoro chaiwo chekumamisha emapuraimari anonzi afanira kunge ari 25 to 30 hectares. Zvinozvitsvaga here. Kureva kuti muti akaisvike mahectares api. Hurumende kana ipega zvikoro inoti 25 to 30 hectares. Inditi mada kuzona muti akaitosvika na 20. Pada kuti iyo zotangidza kupegwa pese pamuti penyu pangwanga pasiri pangu. Pasiri penyu. Nokuti zvikoro zvakapegwa kudhara kuma 43 iko. Handitika? Nzvimbo ichiripo. Mahectares aya achiripo api. Achiripo unotora mepu nhasi mutake pana totora mutemo wezvikoro unongoti 25 to 30 hectares. Se hurumende ichidaro kusvika mahectares akakura kudaro inenge iti pachikoro panofanira kuitwa zvekudzidza
handikuva neheritage based zvekudzidza vana vachirima paitochengetwa mombe paitochengetwa huku paitwa maproject pachikoro ipo saka nzvimbo yechikoro anga yakakura yakatandavara zvakadai. tidaire tinzwe jemwa uri kuti kudii nevanhu vakwavo nevanhu vapa ivo avakava hati vari musha mako era hati ndimaridzi wemusha kai apo mambo ndati hausi muridzi wemusha womamutake here iwe ndini mambo apa isikuziati vakatenga nditozinzwa mamachi saka ndinoti wabviwa navo iwewe nevamwe vako mugare wemamutake chisimukai mubvise vanava musare nestendi chikoro chiwane stendi yakakwana mambo inini ndobva kuseni dzidzo kumanheri inini kwangu kune kuri kuzasi zokumusoro banobvoziziva dzakamira apa paticharisakati kushayiwa hanyaka ndimi wakatenderedzana nechikoro zvikabva pavo pako iweweka kusvika pavakavaka hadzikwane 5 kilometers otherwise 2 kilometers dzakawandisa kilomita chaiyo haikwani bva kwako hatiwo uri kuseri kugomo ndiri paseri pechikoro apa zasi pairasika ava vari nekuno kumusoro kudhuze neground kubva pako kusvika apa 1 kilometer haikwani saka unondorora sei usiri kuona usiziva zviri kuitika kana tiri mumusha handititozoda apo ndepanhingi apo ndepanhingi apo ndepanhingi saka chii chaakuitika kuti mumusha muri kugara vanhu vamusingazive imi moramba makapeta maoko makanyarara mambo munhu anenge aiti apa ndepangu pandakapiwa nemadzitateguru angu saka kuzoenda uchimutibvisa munhu yapa anoti kwako imi jemo kuti akaona munhu wakatengesera mambo izvozvo handimboziramba wakatengesa aiwa ndinoda kutopupura chokwadi kuriko ini ndakatengesera chokwadi kudhaya zviri kunze kwemutemo kuchiziziva pupura chokwadi mambo zviriko saka vanhu vangada paunobvazaresa handivaziva apa uchiri musha here watiri kugara amai dairai musatarise pasi uchiri musha here wamuri kugara ndikutaura nemi makasunga dhikuchena uchiri musha here musha waparara mambo vakakubvunzai kudai mamambo imhandi musha waparara nokuti vamungana pokurimwa zvavasina ima hamuna pamakambotengesawo baba wakatengesa kapisi kudhara wasati waparara masore mukuru anditoona kuti ava musha yavo yavainayo inogona kugadzirisika ende inonge yakati rerukei sei ndiri kudaro inyaya yekuti mafenzi avo chete ava asina kusiya mukava wemutendero zvinokwanisika nazvo mukavati vaende vanozviita izvozvo zvinokwanisika but pana mai vanonzi Jennifer vanakuuya neava varume ava mayadhi ava kutoti hanzi 2.5 ini ndakatotadza kukwana nekuro kana ndakatadza kukwana ndichitochekwa newaya yefenzi neimba yemurume angada kutanga kuti vari 2.5 avatoti 2.5 ndichitopapoya sondaiso nditorovera kuwaya ndichitomagwa ndakatomayadhi imba yakuisea apatombandizivi kuti pakundo pangazogadza so varipo 3 vanhu vakadaro asi dzeava handizoti munodzigadisose asi dzeava noti mafenzi dzimba dzavo dzakatitara mberi amai vaigade vavo vaigade zvokuti kana pakakunzi panogadzisika mukaha ndochikonzero ndati nyaya yava vaida kunyorwa tsamba kukanzuro tanyora tsamba kukanzuro vekanzuro vanouya pamwe chete nakanzera venyu mobva maisi mogadzira mapegi echikoro mamaziva kuti pamwe kanzuro kansera nasabhuku enyu nemi vagari vemusha mopega chikoro chenyu patsva mozoti aya ndo mapegi echikoro aya taisa mapegi echikoro imimi vagari vemusha moona kuti 3 meters around boundary rechikoro dzaitwa here kuti tikwanise kudzivirira njodzi dzandataura pano fireguard iyoyo inofanira kutovepo iwewe zvakare kana kubva pane fireguard yechikoro iwo unotenderwa zvakare kufamba dzimwe 3 meter kuti paunozotanga kuvaka imba yako hativakanga pabhaundari peyadhika atinonovaka nemukati tosiya kamuganuka izvozvo ndo zvandiri kuti ngazviitwe sabhuku wenyu kansera wenyu nekanzuro nemi vagari vemamuchake mozviita kuti chikoro chiwane maboundaries acho hamunoziva imimi ndimi vanofanira kuchengetedza chikoro headmaster vachabva vachaenda
pachauya mumwe maticha ese achabva achaenda, asi imimi vagari mutsvake munofanira kuramba muchiziva pane boundary rechikoro. Kunyange maticha ese akabva akaenda, imimi mucharamba mine vana nevazukuru vacharamba vachidzidza ipapo. Saka ibasa renyu kuchengetedza. Dedzai vakomana ava vatatu ava vanhu ava ka inhama yamuri kutendera mumusha menyu. Mapepa ngaafotokopai. Vanouya vachitoro fotokopai mapepa ava. Akusuda mari rwo. Ndamuita yona. Iwe shamwari kwazvimba inonoka kwazvimbawo. Kwazvimba is just 100 kilometers from Harare. Kune vanhu varikutobva kwazvimba kwamurombedzo kumazuva ese vachiuya kubasa kwaHarare. Kune vanhu varikubva kwamarondera vachiuya kubasa kwaHarare. Kune vanhu varikubva kwamureho vachiuya kubasa kwaHarare. Saka pazvimba paipei. Kwaipei kwazvimba. Kuna handinoziva kuti pakudhara ingori custom kuti hatingati tingazvichinje sevanhu isusu nhasi. Vanhu tinomuvha from place to place which you look for greener pastures. Yes, you look for greener pastures uchiteera mutemo. Handisi kuramba. Kwazvimba ariko ma-greener pastures but mamwe acho anenge achichaenderana pamwe neni. Ndakuda kutsvagawo a different life. Handada kurambidza kuuya kwaHarare, asi Chinamhora neHarare zvinhu tu zvakasiyana. Kana wada zvemaHarare kachiita zvemaHarare, wosiya zvekwaChinamhora. Unoita zvemaHarare uchibva kwazvimba. Kana wada pekugara, Harare ndiyo inokupa pekugara. Kwete kuti uzvitsvagire wega iwewe kwaChinamhora. Chinamhora neHarare zvinhu tu zvakasiyana. Ine iGoromonzi, haisi Harare. Wabuda muHarare district wakunotsvaga pekugara kuGoromonzi. Gara muHarare kana kuti kwazvimba. Ipapa hatipesani. Nokuti iwe wakuya kuzotsvaga, tasa pressure yawakupa. Chikoro hachisisina nzvimbo yakakwana yekuti chikwanise kuextenda mabuildings acho. Iwe uri kuti uri kutsvaga pekugara. Ko isusu vana vedu nevazukuru vodzidza kupi? Inini chinonzi chokwadi ndingauya ndichitange ndakabatira munhu banga asi kana ndauya kuti iwe uchitengesa chinhu chako ndikachitenga mhosva inoona kuya kwandiri pamwe ndatenga chinhu handisizoziva kuti chabva kupi kana kuti chabva nekupi. Ndozonzi wakatenga chinhu chekuita se chekuba. Ndinenge ndakutozoziya mangwana kana kuti wamunzwa shona inonzi wakadziya moto wembavha. Ndo zvakafana nezvinyaya tikutaura kuti ndatoshona iyo wakamboinzwa here. Saka zvino kuti kana wakatenga chinhu chisingatengeswe chobva chanzi chakutenderwa. Kana chisingatenderwa hachitenderwa. Ndakubvunza mutemo wenyika kuti unotangira papi. Ndikakuudza mutemo inotonga muruzevha. Ndikakuudza kuti zvawakaita iwoka hapana mutemo unozvitsigira. Kushata kwazvo ndikokuti zvaakutovhiringidza chikoro chamambo kuti chikwanise kuvakwa chikwanise kurarama. Newe zvakare nevazukuru vako. Ibva ipapo. Iwe imba yako haina kana 2.5 meters ndakaiona iwo. Yako imba iwo ndio yakatotriga maproblems. Headmaster vakatocomplaina vakati mambo munhu anemba iyo atotiudza kuti mambo bhisai plantation yenyu. Makutopa instruction kuchikoro kuti bhisai miti yenyu inomira imba yangu. Hapana munhu akamboenda kuchikoro kutaura naheadmaster. Ito headmaster yatombwazi. Headmaster wakambouya nevamwe vari kugara ritaya. Eno pasine nezvesezvo zvoka imba yetinoiziva tese haina 2.5 meters kubva fence yechikoro. Kana kuenda izvezvo haina 2.5. Ndachide kudaira pekuti nhasi ndakaenda kuchikoro kunoripo. Hazvina basa. Asi kana muti wechikoro uyo uri panext havandipanzi muti ripo rei rakadonha riende pamusoro pemberi. Zvino zvodii? Saka muti wechikoro nemba chobva ndechipapa kana kukatododzera nzudzi kuti mukwazeta mhepo muti wadonha. Zvinoti muzhizha kune mhepo. Mhepo youya ridigu radonha zimuti pamusoro pemba yenyu mafira mumba imomo. Mafa murimi muri nani? Munofa vana?
zvausvibisa mambo imuri makavaka pasinga pamunoona mega hapaite kuvaka panhu patiri kuvaka hapatengeswe panhu patiri kutenga apa. Chinonetsa ndechekuti inini handangana simba rekuregerera mutemo ndo ungori pachena zvokuti inini kana mauti ndikuregerereka muri kutuma kuti mambotyora mutemo kuti undisiye ndichiita zvandandichiita. Vanokuregererai mutemo ndo wamunokumbira ruregerero kuti inini ndiri mutumwa ari kunzi uyu mutemo teera mutemo sezvauri ndo rangu basa randakatumwa ini rekuzoregerera vanhu ndichichinja mutemo iroro simba handina. Handikwanisi kuchinja mutemo kuti ndiushandise kuti ukuchengetedzei nekuti neniwo futi ndikatotyoro mutemo ndotosungawo futi. Saka inini shoko randongokuudzai nderekuti dzorerwai mari dzenyu nevanhu vamakapa mari. Dzorerwai mari dzenyu nevanhu vamakapa mari. Pamakavaka zvivakwa zvenyu izvi ini handikwanisi kuramba ndichimanikidzira chikoro kuti chikoro musaexpande chikoro musavake nekuti shungu dzangu ndedzekuti zvikoro zvese izvi zvivakwe zvivandudzwe vana vaone pekudzidzira pakanaka. Ndakuudzai kuti mutange nevana 1500 izvozvi ndandisipo here nhaya mamuriko kumiting yandakauya kaini tichinetsana nenyaya yekuti pavake toilet handiti tichitotaura nyaya yekuti tarisai mabuildings ari panapa kutsemuka kwaaita tikutoda kutoti tivake mamwe maclassrooms. Kana makatarisa mushopa mutsvake tinovakira papi chikoro paya vana vese 1500 topota tichivarasa because vari kuswera vakangoita kunge mbeva. Pana achapasa here pavana ava kana kuti vakungoningirikina vacho vamuri kutengesera ava vana vavo anodzidza kwazvimba mwana wangu anodzidza kwamutaro vavo vana vari kuita zvakanaka venyu ndo vari kuparara. Zvino inyika here yatiri kuvaka kudaro tiri kuya zvesapuresha panzvimbo diki diki. Kwazvimba kwakasununguka chaizvo pamutare kwakasununguka chaizvo hakuna kana dambudziko asi nekuti ndati ndoda kushanda maharare takuya zvesapuresha kudongo chavo kugoromonzi kwachinambora ndokati akuisa puresha. Kumbiro dzambo wekuti ndosvikawo ndichivapawo kuti vanzondo zvataurawo vedare ndingangosvika ndingotaurawo dai tsamba yekupani vakatitengesera hazvina dambudziko unouya musemande vanokupa judgment. ina handigari kutokumbirawo papari zvino handikwanise kukupa zvizvo unouya rimwe zuva handa kuti mande chete rimwe zuva raunoda kuyewa judgment yako. Nhasi handite majudgment zvirimo Monday to Friday majudgment unouya chero pawada unouya uchipiwa. Imamana ndatidzorerwa mari nemunhu wamakapa mari yenyu. Vandato ndikunyorera kanzuru tsamba. Kanzuru ndo yandikunyorera. Ende kanzuru inongosvika kanzuru ndo varidzi vepanhu pacho pamutaura ipapapo. Ndo vanokupai tsamba yekuti mugare. Ndo vandiri kuti vauye vazoona kuti pawakavakirewo pane 2.5 meters here dzudzu. Kana vaona dzisingaiteka zvandikutotaura inini zviri nani kudarika zvinoitwa kanzuru. Kana unoda bogara asi ndati ndikunyorera kanzuru kuti iuye izoona itare boundary rechikoro yodzorera panofanira kunge riri yoisa 3 meter boundary yefire guard inofanira kutenderera chikoro zviri pamutemo. Vagari vemamutake moita basa rekuchengetedza boundary iroro nefenzi yechikoro isingadamburwe. Tobatsirana kuvaka chikoro kuti chikoro chinake. Mazvita ndakufonera mai vacho vakasvitsira stendi yobva watanza ndikwanisi kuuya kuvaangodisira samo saka handisizi kuti munokwanisa kutaura navo ere kana kuvapa samo. Zvakanaka unoyo wamhangarira dare ndironi wamhangarira wakupe mari yako. Amai mambo vatopedza mutemo wakajeka handiti ende kanzuru yakuenda kana rodhi yakutarwa utenderedza fenzi kune mutemo unotaura kuti kune mameters anofanira kubva pafenzi kuenda parodhi. Kwavati mutemo unozotaura kuti kubva parodhi kuenda panotangirwa wake rwachiimba. So zvakanaka kutotera zvotaurwa namambo inokasira. Kune avo vamuri kuti varamba kuuya kuno kudara vatozviziva kuti vakapara mhosva zvavakaita zvibvumidzo. Hakuna mbavhira kuti handi kumapurisa akabvuma handiti imi kana maenda sikwataura zvataurwa namambo mudare kana vatadza kunzwisisa kana vaita semodzoka mamhangarira kupi kuno kuna mambo kunotedzera mambo.
Zvakanaka, ngatisimukei. Tokumbira